kwechuru tikavaine feedback yekuseri kwechuru makasvikobva mutongo wekuti musha mavo munofanira kuti mupinda nachiremba makati panofanira kunge pachibhadharwa mari inoita 211 paimba yega yega, asi makazodzikisa kusvika pa200 makati mari yendaida kuti ndiyesvika makazogumisisa kuti ndaibhadhara 200 padzimba 6. Muri yaenda kunorangana kuti izodzoke nemari iyo makanga mapa mutongo wekuti vanofanira kuuya nemari musi wa 13 zvichireva nhasi, then basa rozoitwa musi wa 15. Mushure meizvozvo kune mhuri yakazodzoka ichipa chichemo chekuti neurwere hwatiinahwo, tine mari yatiinayo. Pawakauya nofunga wakauya wakaita seunga wanga wakamirira mhuri, wakati tine urwere hwatiinahwo saka tine mari yatova tibvise kuti basa rifanira vamwe itsvagiridza mari dzavo. Makapa mutongo wekuti kumusha kwavo kuenda takaendako nezuro seureva kwamanga makaita. Takasvika ikoko basa iroro harina kuitwa nechikonzero chekuti imwe imba yakati isusu takangomira takatsika mutongo wakabuda pakutanga wekuti mari tichauya nayo musi wa 13 basa richiitwa musi wa 15. Pari pakati papa vakamboita kakawadzana tikakwanisa kuzokanyaradza. Pane musikana anosvikirwa nemhepo, chiremba ndiye vakazoti ndakubatsira musikana uyu kuti pamunofambira nyaya idzi musikana uyu anga akaterama asaramba achirwadziwa zvavari kuita. Takazoenda pamba pababa avo, ndo pakazoenda mhuri yese pababa avo, takazoenda nemhuri yese ipapo. Chiremba akabatsira musikana, asuziva kuya kwaita nhasi kubva kwakaita chiremba kubatsira musikana kuti wane dambudziko rimwe wakamboona, asi chiremba akati handina kupedza dambudziko remusikana, ndambozorodza chete kuti mimi semhuri muite masaga pamwe basa rete riitwa. Handizivi kune wanga wari ikoko kana pane zvandawedzera zvandasirira then muchatangira wairi. Saka motaura chamafambira nhasi, ini ndagumira pane chiitiko chezuro 6 Nitaurangwa pamusoro yacho pamusoro imambo ishokwadi chakatishamisa nezuro ndechekuti tese tandakamirira kuti musi wa 13 tikuenda kwamambo, asi chakatishamisa ndechekuti musi wa 11 20 past 4 pandakafonerwa nawo munyengo kunzi nyama dzavo musi wa 12 tiri kuuya kumba kwako nachiremba. Ndakavabvunza kuti muri kuuya kumba kwangu nachiremba nenyaya yei? Zikanzi handizvozvo, vamwe wako havana kukutaurira here? Ndikati hapana chawakanitaurira, nokuti ini ndiri kuziva kuti musi wa 13 ndo patiri kuenda kwapamambo nemari yekurapisa mwana. Saka date ndimambo here akachinja date iri yekuti musi wa 12 wachiremba wauye kuno kumba kwangu. Alright, kana wari mambo hawana kundizivisa kundipa date iri rokuti kuri kuuya vanhu. Wakatouya ndakavataurira ivo, handakataurira ndikati aiwa mina 13 wacho. Right, saka nhasi pavane mari yacho. Saka pamusoro mambo. Right. Saka ini ndikataurira munyengo ndikati hazviiti kuti chiremba apinde pamusha pangu, nokuti zvatakabva kwamambo handina kubatwa inini kuti ndine chinhu pamba. Ende ndakataura muna mambo kuti pane zvandabvumira kuti tirapise mwana, pane zvandaramba, nokuti vari kutipomera mhosva yekuti akatora zvinhu zvamai. Ndakaramba ende chiremba hawana kutaura kuti ishokwadi vakatora zvinhu izvi. Saka ndakabvuma kuti tida kurapisa mwana wedu aite zvakanaka, asi nyaya yekuti hanzi wanozoya kumba kwangu kuzotora chinhu pamba, mama makatobvunza awa mukati uya abudisa takati darerekwa papa penyu ndo zvatakatobvumirana muno, mukataura kuti rekurapisa mwana zvese dare ratakakanzirekwa pamba penyu.
ndo zviro zvandakataura muno mudare maminutes anawo right ndomunga tingatandawa dzenguva hativati musi wa13 nhasi ndo 13 wauya neiche dare racho because pane kutendera kuti iwe warida kuhwanda dare kuratidza kuti dare havasi kuda matatu asi wada kuita sezvinoaiwa chirega yakupedza nguva yangu nhasi ndine matare mamwe avo wakakanganisa wakauya musi wavo tisina kutaura nhasi 13 chiitai chibudai mugadzire mari chiremba auye mangwana ndakatokutaurirai ndakakutaura ndikati china asati asvika ani ndo zvandakataura which is imimi yenyu makabvisa handiti yenyu mukabvisa which is okay shaka awa nhasi izuva rekuti wabvise mari dzavo chiremba auye musi wesani chibudai hatizi kungatakakaramba kuti mwana arakusa asi nyaya iri kuitika ngeyekuti vairi vari kundoita zviro zvavo vari zvadaramba ini kuti itai muri pamwe chete kuuya kwawakaita kwamambo iwawo hawana kuzodzoka vachitaura kuti mukoma tazoenda kodi vari kubhadhara mari dzavo mukavataurira imimi kuti zuva ramunoziva ndinhasi hawana kuuya kwandaura kuti aiwa zvakazochinja harina kuchinjwa ndeharina kuchinjwa vakatouya kang'anga kumbao aiwa haana kushanda mambo zvine kumanikidzana here pane zvinhu zvaunonga usina kuzvitambira zviri kubvunza hangu nokuti ndakakutaurirai mambo mirai ndingotaura pamusoro mambo ndakakutaurirai inini musi wandapinda muno kuti kune zvandaramba kune zvandaramba mambo kune ndabvuma kuti tirapise mwana wedu asi kwane zvandaramba ndizvozvo zvekuti handina kutora mishonga yamai wangu ndinoramba kane kuti ari kuuya kutora zviro zvamai wenyu akati anouya kurapisira mwana pamba pani nekuti imimi ndimi baba dare rakabuda chete chete mukambomirwa imimi taurai chii inini pano nditori murwere ende nditori munhu ari kurarama nekutotenga mishonga kana zvitoti ndinoona kana dhora chaiteva handina murume ndikutozvirwarira makadii kutaura musakuna here wamwana wariko handitorina mwana ari pabasa hakuna here wamwe wababa wenyu ndiyo mhuri yacho yababa pamusoro enchangamiro wakatozipachezvekubaya kumusana kwenu zvazi muchinzwa kati munondichiti fire mukabvuma tandirikozvaya saka zvitoro babava vari kuvhiringidza zvomatongoita kuti ende kugadzira imari wakutoda fosa vachadongoto mumboite zvokunzwisana navo kasi kuti havashati zvesezvoromanikidza kuti ndibvume zvandisina wakatoshanda kazimbonyararai baba takawirirana pano kuva mwedzi wapera kuti mari kubva musi iwowo kusvika musi wa13 mari inofanira kunge yapano ndakatobvisa imwe ziro baba 13 ndinhasi ndizvozvo tikaiona kuti no basa rinoitwa musi wesondo wacho musi wa15 mari yatambirwa musi wa13 basa rinoitwa musi wesondo saka nhasi tiri pamusi wa13 mari saka kana makabvisa imwe mungosapurekita pamari yenyu iyoyo ndakatobvisa kuuya kwavaketaura chiremba hatina kuramba ndakabvisa mari mwana handina mari kudai mundodii
inene kutaura chomanga handina mari handina mari ine handina mari muchidzoka kana marove havana mari